Welcome back to Dark Secrets and Confessions. Muzovara nasi tine nyaya inopisa tsitsi. Regai titange tibve tapinda munyaya yedu straight. Ndiri mukadzi ane 25 years uye ndine mwanasikana ane 6 years. Ndine imwe nguva yandakaisa post pane rimwe group pa Facebook. Upenyu hwarwadza, asi ndainyora ndichirwadziwa nekukundikana kwangu kutengera mwana wangu birthday cake. Tisu vaya vakamitisiwa kasazoonana zvakare nababy date. Saka upenyu ndaizvionera pane zvese, rent, food yemwana nekupfeka, mari yaisakwana kana padiki. Chizvariro mwana wangu aiva asina kumbodya keke, zvinova zvinhu zvaindirwadza. Saka ndakanyora post as anonymous ndichidemba nekutadza kutengera mwana keke. Ndairwadziwa nekuti mwana aibvunza uye kutaura zvekeke semwana aimbodedzwa kumapati evamwe. Ndakanyora ndine kuremerwa kukuru, asi mukati ndaida kuwana munhu aikwanisa kunditengera keke ndifadze mwanasikana wangu. Vamwe vakandituka, vamwewo vakataura zvakanaka, asi papost yacho pane mukadzi akati inbox me tione plan. Ndakaisa message kuinbox, asi message yakazovhurwa after 2 days vachiti message yangu yanga yaenda spam. Zvakadaro vakakumbira phone number ndikavapa. Ndakazoona message yavo kuWhatsApp vachibvunza age yemwana uye kuti mwanai, ndikavaudza zvese. Vakabvunza kuti ndinoda mari here ndozozvitengera votenga ivo keke vondiigira sezvo tichigara musame city. Ndakakumbira kuti vauye nekeke nekuti mari ndakacha kuti pamwe ndaizokwanisa kusevenzesa zvimwe zvinhu zvisinei nekeke zvikazoita senge ndaineba. Ndakavaudza pandaigara uye kuti birthday ririko rini. Vakabvunza kuti pamba pandinogara pakasungunuka zvakadini. Ndikavaudza kuti ndaigara mu1 room zvikanzi ndikumbire landlord kuti musi wakadai ndichazodawo kuita small party payard uyezve auntie asked me to invite other kids. Vakati kana ndadaro ndozovaudza number of kids that were coming and also party color, so I chose pink and blue since paizoyawo boys. Ndakaudza vamwe vevanhu vaive nevana vaitamba nevana vangu, number ikaita 6, 4 girls and 2 boys, zvese bo ndikapa feedback. Day repart rakasvika ndikaona anti vauya motikari yakazara kubhutu. Ndiyo time yangu kuonana navo. Ndakaona ari mukadzi ari kuma mid 30s, akanaka pameso, ane ganda remvura neganda remari. Motikari yaive yakazara. Kana nchiti kuzara, I mean kuzara zvekuzara zviya. Cake, a very big one. Food yekuti vana vadye nyama, madrinks, hapana zvanga zvisipo. Vakauya nematables 2 and chairs. Maballoon pakafarwa kani. Isu sevabereki vevana takadya tikaguta tikasiya zvimwe. Anti vaivepo papati vachitamba nevana vachigovera masweets and chips. Pati yainakidza zvisingaiti. Ndakaona rudo rukuru chaizvo. Ndikatenda anti, asi vakazoti vave kuda kudzokera. Vakandidedza mumotikari vakati chii chimwe chandaida mumba mangu. Ndakatadza kupindura, vakati ndisare ndichifunga ndozosenda message. Vakati zvakare ndisaposte kuFacebook ndichitenda nekuti ndavatenda nemuromo. Ndakanzwisisa tikaparadzana. Vakamutsa muvhavhavha wavo vakaenda. Ini nevamwe vangu tikasara tichipedzisa pati. Vamwe vangu vakati inga waita destiny helper wako ane moyo wakanaka. Vaenda kudaro takasara tikapedzisa pati ini nevamwe vakadzi tikarongedza matables and chairs. Vakazvisiya vakati ivo vaizodzoka kuzozvitora. Saka ndakarongedza ndikakumbira landlord kuti ndizviise mupassage. Ndakasara nemwana wangu paya uye paive nepresent yavakandipa vachiti ndeye mwana wangu. Vakati ndozovhura tave tega zvedu. Saka vanhu vaenda vese ndakavhura mapresent. Vaive nemafoam bath yevana nematoothpaste zvese zvevana nehembe neenvelope yaive nemari. Ndakaverenga mari ikaita 500 US. Nguva idzodzo ndakambomira kutarisa zvimwe ndichibva ndafona namba ikaramba kupinda. Kwakuzoisa audio yakareba 3 minutes ndichitenda chipo chemari nezvimwe uye rudo rwavo kuzotitira pati. Ndakapedza ndikaendera mberi nekuona maive nebhutsu nedress zvemwanasikana wangu, zvese zviri white necrown necklace tevana. Ndakafara zvisingaiti. Takazorara message isina kupindura nekuti vanga vari offline. Ndakamuka makuseni vaisa message vachiti unotendeiko munin'ina wangu, mwana ndewedu tese. Please make sure watengera princess wedu zvaanoda nemari yake. Pamari iyoyo usatenga kana chinhu 1 chako, please spend it all pana princess wedu. Zvikanzi usakangoma kunyora zvandakatonyora. Nyare kunyora zvaunoda, nyange uchida Honda Fit unoiwana. Vachibva vaseka.
Vazvanzi pandichauya paweekend kuzotora table iya ndokumbirawo upfekedze princess hembe dzandakamutengera, mupfekedze zvese sezvazviri. Ndiri kuda kuenda naye kune imwe function yevana. Pane friend yangu ane mwana ari kuitirwa party, saka ndakokwa, asi sezvo ndisina mwana ndangoti ndingoendawo naprincess ndozomudzosa zvangu kuma time isu tinenge tichimwa wawa. Mongogara makagadzirira mese ndozokutorai iwe uchizoona pamba pangu kuti undivimbe. Iniwo hamene kuti ndakaputirwa nei, handina kana kumbozviona kuti zvinhu izvi hazvina kujeka. Ndakatova tendawo nemoyo wose. Zuva ravakataura rakasvika, ndikagadzirira mwana akapfeka all white, iniwo ndikapfeka zvakanaka. Diki vakauya tikarongedza zvinhu mumotikari tikaenda tese, asi hatina kuzoenda kumba kwavo nekuti vakati tikamboenda kumba tozononoka, saka zvekumba tozozviita rimwe zuva. Vakabva vaenda neni kwaive nepati yavo. Paisava pamba pemunhu asi pave panzvimbo inoitirwa mafunction. Zvikanzi munin'ina wangu ndipo patiri kuuya apa kuzotandara nevauya. Zvechokwadi pakatouya vanhu nevana vakapfeka all white. Akazotimira munin'ina, ndikutsvakire motikari mudzokere zvenyu kumba. By 7 this evening ndinodzoka nemwana, asi ndikatadza kudzoka unofona apa kana panhamba yeuyu achirova pfudzi reumwe mukadzi inova ndiyo shamwari yacho. Vakadedzera nhamba dzemukadzi uya ndichinyora mufoni, saka ndakabva ipapo ndine chiedza chekuti zvinhu zvese zvakajeka. Motikari yakauya ikanditakura tikaenda. The guy driver akandibvunza kuti sisi ava unovasivira kupi. The ladies feel the rage ipapa, asi problem havana murume, vanoti havasi kuda zvemarriage bla bla bla. Ndakadzoserwa zvangu kumba ndikambonowacha, ndikatsvaira exactly 7 o'clock manheru motikari yaantipacha. Mwana akadzoka akagukuchira tumapati packs nemaballoon, akamhanyira kwandiri mwana, hanzi mama tadya nyama yakawanda necake nemadrinks. Zvikanzi tambosvika kurwizi mama kunoona garwe, asi hatina kuriwana. Ndakangoti kutaurisa kwevana, anti vakamhanya kudzokera, hanzi ndine hope uye kudhakwa, saka ndombonorara, asi usakanga makunyora zvatakavimbisana. Zvikanzi chisara uchiudzwa nyaya nemwana wako. Hamungambozvinzwisisi kunyange ndikatsanangura sei, nekuti pazvinoitika unenge wakaputirwa zvisingaiti, uye nhamo chaiyo inoita kuti ukasike kuvimba munhu atambanidza ruoko rwake kwauri. Tasara paya nemwana wangu, ndave kumubvunza kuti madyei, maitei, maonei, ndipo paakataura zvekuti tamboenda kumvura vachida kuti tione garo, asi hatina kuriona zvedu nekuti ratiza. Ndine chokwadi chekuti vakaenda nevana kurwizi vachinyepa kuti munoona makwari, ivo vane mishini yavo. Mwana wangu doesn't know the difference between river and a dam, saka ndaida kunzwa kuti kudhemu here kwavakaenda okurwizi. Akatadza kutsanangura, akataura kuti tanga tichidira ana anti mvura tichitamba ikoko, ana anti ndivo vapinda mumvura, isu vatirambidza vachiti tinoruma negaro. Zvese izvi handina kumbozvisa mumusoro, ndaingoti vana vaswera vachitamba kupati kwavo. Fast forward, ndisingapedzi nguva, ndakazonyorera anti message ndichivaudza kuti ndinoda grocery mentioning 1 or 2 things. Zvese zvaita $50. She responded saying, izvi chete, saka watopedzeredza here kikiki, hausi kurevesa. Anyway, I will see you tomorrow, tosangana mutown kuma 10. Ndakamuka kuseni ndikagadzirako, ndikakwira kombi yangu ndikanosangana naanti. Ndakapinda mumotikari yavo. She drove to a parking lot yepane imwe shop. Zvikanzi unoda ndikupe mari here ondikupe basa. Ndakapindura kuti ndipei chamunoona imini chakakunakirai. Vakati zvakadii kuti uhodhe zvekutengesa, ndozokupa nzvimbo yekutengesera uchitengesa nezvangu. Vakati ivo vanotengesa bhutsu dzekuchina, malebo chaiwo. Ndikaona iri pfungwa yakanaka. Vakabvunza zvandaida kuzoita, ndikavaudza kuti ndoda kutengesa mawigi nemahair products. Zvikanzi saka ndikakupa mari unohodha kupi? Ndikati kumesina obotswana. Handisati zvangu ndaziva kuti kuri nani ndekupi, asi ndizvo zvandiri kuda kuita. Zvikanzi une passport here? Ndikati hongu ndinayo. Zvikanzi saka pakanaka, tichazoenda newe kuchina okuteka unohodha kana tichinge tanzwanana zvakanaka. Alright. Vakabvunza zvakare kuti ndinoda mari yesati, ndikati 200 inokwana. Vakazoti tipinde mushop kunotenga grocery. Zvikanzi ndinhonge kese kandada. Ndakanhonga, ndikapedza vakabhadhara. Vakaisa mayogurts, a piece of cake nemachips. Zvikanzi these are for my princess. Patakapinda mumotikari vakanditambidza $1,500. Zvikanzi imari yestart, saka wozondiudza
kuti wafunga kuenda kupi, kana wakuenda wozondiudza kuitira kuti pakudzoka tozokutambira. Ndakafara zvisingaiti. Vakaenda neni kumba kwangu, vakanopinda mumba mandaigara zvikanzi room is too small for my princess. Anti munhu anofarira kutaura neEnglish pese pese. Vakaendera mberi zvikanzi never mind, I'll make a plan for you guys. Havana kugara vachibva vatoenda. Takazotsvagirwa pakanaka pekugara. Fast forward, ndakazoenda kumesina kunohodha mishonga yemusoro, mawigs. Pane akandiudza zveSambia, ndikazoenda zvakare ikoko. Panguva yekuenda kwangu kunohodha, anti vakakumbira kusara nemwana wangu. Ndiyo first time ndakasvika pamba pavo. Anti vanogara kune imwe nzvimbo muHarare yakanaka. Pamba pavo pane vasikana vaviri uye imba yavo yakakura ine swimming pool. Vakandiratidza room yavakati ndiya princess kana auya kuma sleep over. Vakasara nemwana makuseni aiperekedzwa kuchikoro nekutorwa nemumwe mukomana anovasevenzera. Ndakapiwa pekutengesera zvakanaka. Zvinenge zvinhu zvakatenga kunge maswedzi. Ndikabata mari yakawanda chaizvo. Ndaitengesa zvinhu zvavo nezvangu. Manero vaiuya asi mari vaisatora. Vaibva vati ndichengete, vaizotora kupera kwewiki. Mwedzi waiti kana wapera anti vobhadhara rent. Vaiti don't worry about rent, ndosota. Ipapo ndaienda kugara kwakanaka mucottage yaive 1 bedroom asi ine kitchen nelounge zvakabatana. Rent ikoko waingonzwa vakuti ndabhadhara. Chikafu vaitenga, mwana vachimutora pama weekends. Business ndichiita ndichibata mari, asi kutaura chokwadi ndaisanzwisisa kuti mari yacho yaendepi. Handina kunyanya kunetseka nekuti life yangu yange yakuonekera. Ndakazoenda kufamba nikavhitsika andi zvakaoma kani namo pakaipa. Pane zvaitwa naanti makuseni, vaiuya nemari inoita iyo kana $200 yemari yakachinjika, madola ma$5. Vaiti imari yekuchinjira vanhu. Musi wekutora mari yavo vaibvunza kuti yako imari, ndovaudza. Vobva vandipa mari nyowani yaibuda mubhegi mavo. Votora yese yandinenge ndaita. Vaiti iyo vaida mari yakachinjika kuitira pakutengesa, saka vaisada kuti nditore mari yangu pane yandatengesa. Gore rakapera mari ndichibata zvekutoona kuti ndine $10,000 mumba, asi yopera pasina chisvino chandaita. Mari yacho inopera ukangofunga kuti regai ndimbonotenga hembe nyowani, unotozoona pasisina, ende hazviiti kuti uregere kuisevenzesa, asi hakuna chihombe chaunotenga. Pamwe pacho unotoenda kunotenga uine $500 unodzoka ugozunza bhegi uchitsvaka mari yasara ugoshaya kana dola. Havana kuregera kubhadhara rent, kutenga food, ini ndichitengesa nekuenda kunohodha, asi kana stand chaiyo handina. Zvakazoitika kuti rimwe zuva vakauya kumba vachida kuzotora princess. Vakapinda vakagara. Zvikanzi muningina, uri kufunga kuzotengawo eGerman car ini. Ndakangoti mari yacho haisi kubatana iyi. Zvikanzi mari muri kuisepi? ma5k atinogovana. Aya hamuchadaro muchipa maboyfriend mari. Ndakangoseka zvangu ndikainyarara. Mberi vakati asa mumbofambiwo kuenda kumaprofita izvo. Ipapa vaida kunzwa kuti ndiri kuita zvemaprofita here. Ndakapindura kuti ini ndakazvarwa kuPentecostal Church, saka zvemaprofita handikwanisi. Asi chaindinesa zvechokwadi mari yangu yaingoperera mhepo. Ndaitomboibata kuti iyi mari iyi changu kwaingova kuhodha odha zvino nekutengesa ndozadza mari mubhegi, asi kuti mari ichiita chisvini zero. Rimwe zuva anti vakauya kubasa kwangu masikati zvikanzi rongedza tiende kumba kune Prime. Takaenda tese zvedu, nguva dzaive dzichiripo zvekuma12. Takasvika kumba zvakanaka, ndikagariswa mudining, ndikapiwa red grape juice sekutaura kwavakaita. Zvikanzi imwa ndimbovesa moto panze. Pandakanwa juice iyi hameno taste yacho, asi yaingoshata, saka ndakangofunga kuti ndizvo zvinoita majuice echirungu. Ndakanwa ndikapedza, ndikanzwa kuti ndiri kudhakwa. Pandakati ndimbosimuka ndione kuti chii chiri kuitika, ati ndipo pavakauya vakandibata ruoko. Zvikanzi watodhaka, chuya kuno. Ndipo pandakapedzisira kushandisa pfungwa dzangu. Ndakazotanga kuona senge ndiri muchechi, asi vanhu vese vakapfeka black. Anti ndivo vaiva vakamira kumberi, vakandidedza zvikanzi vhura maoko wakamabatanidza. Vakatanga kuverenga malines mukati memaoko angu zvichinzi une chipo chekuita mari. Asi ndichachitora chiite changu. Iwe uchava muranda wangu. Ndoda undipfumise, ndoda unditise mari, zvese ndaigotsurira. Ndakapfugamiswa, ndikadirwa mafuta mumusoro. Pandakazopepuka zvekushandisa pfungwa dzangu, ndakamuka ndakagariswa pasofa, asi ndichinzwa kuti pane zviri kuitika. Ndipo pandakatanga kuziva kuti ndiri mumusungo, uye zvakare ndakatanga kunzwa kutya anti. Vakauya zvikanzi nyama yaita, ndikasumuka, asi ndichinzwa kuremera. Havana kuzeza kundiudza zvikanzi zvamaona ndizvozvo.
nguva ino ndeyekuita zviripo nguva iyoyo. Vamwe tinobatsira tichida kubatsirawo mangwana. Saka life yekuitirana favor, iwe ukada kudya side one asi usingade zvite zvako, hapana chinobuda. Kana une chipo ukandipa in exchange for money, zvakaipei. Ndakangoti ko mari yacho ndeipi uye yaisevenzei? Senge ndine changu chinobatika, zvikanzi hwangu upenyu ndewekubvuta zvipo zvevamwe, asi iwe ndinokuda nemwana wako. Kana ukaramba uchindiremekedza tinosvika kure chaivo. Nyaya yedu inoperera pano. Takabuda panze tikawana pane vanhu vari busy kutodya nyama vachimwa vachifara, asi vaive vanhu vandakaona muvision stroke hope dzandaive ndangorota. Ndipo pandakaziva kuti dzaisava hope. Vese vaive vakapfeka black sekuvaona kwandakaita. Ini nevamwe vakadzi vaive pachikwata ichi taive ma-servants epamweya waanti, kureva kuti anti vaipfumiswa nezvipo zvedu. Handizivi kuti anti vakaromba kupi, ipapo ndingakunyeperei. Asi chandoziva ndechekuti kwavakaenda vakapiwa masimba ekuita mari, vachishandisa vanhu, vachishandisa kana munhu wavada, kusanganisa mwana wangu. Vane mubvunzo, ndiwo mukana wenyu. Ndozokupindurai mese ka1. Nyorai ma-comments enyu muzasi. Nokutendai nemoyo murefu wamaita wekugara 30 minutes makateerera story ino. It's a very sad story. Zvakawanda zviri kuitika muupenyu. Tiri kurarama mazuva ekupedzisira Jesu ava kuuya, ndozvandingangotaura. Let's just be careful with the people that we hang out with. Sometimes, like she said, namo inokutuma kuita zvakawanda, namo inokuputira because unenge uchitobatsirawo munhu zvekana kuti ninge wangonyorawo paFacebook kuti wedu ndatambura, izvo haukuziva kuti you are actually selling your soul to the devil. Vanhu vari kubata mushonga, vanhu havatyi kubata mushonga. Saka inyaya inotyisa fani. Asi ndatenda zvakare nekuti maona video ino kusvika kwekupedzisira. Please leave your comments in the comment section. We'll see you in our next video.